Alright, ini ndinonzi Shailene Gumbezi. Ndinogara kuGlen. Ndakamirira Harare Residence Trust. Taita dambudziko ma-sex workers isusu sevagari paGlen 3 pamashops pape pane miti yakazara ipapo hapana kana malights. Saka chiri kuitika ndechekuti prostitution yanyanya ipo paya nenyaya yekuti vanhu havachisina zvekuita. 1, 2 poverty yauraya society. 3 handizive kuti this disease reCovid-19 yaita kuti vanhu vagare mudzimba and all they think to do is kuenda kunoita prostitution, and some of the prostitution things andikutoona zviri kukonzerwa. 1 sometimes vanhu havadi kushanda. 2 vana vari kupinda into madrugs vere ndo vari kupinda futi into prostitution. Saka I'm just appealing to the government kuti dai vakwanisa kumbouya kuzoitawo ma-peer educators kuGlenview so that vana tavadzidzisa plus ivo ma-sex workers vachitombonzwawo zvichemo zvavo kuti why are they doing this. I think we'll come to a solution. Imwe nyaya iri kukonzera prostitution nedrug abuse kuvana vedu. Vana vedu vakadzidza magraduates ari kuswera akagara mumabridge, hakuna mabasa. In our country hakuna mabasa. Saka the people are forced kungogara vongoitawo zvezvemadrugs izvizvo nezvesex because they have nothing to do. Saka we're appealing to the government, I don't know kupi, kuti dai vana vedu vakadzidza vacho ivavo, even vacho vasina kudzidza vacho vaitirwa maprojects ekuti vaite vakadzidziwa vacho ivavo vawanirwa mabasa kuti prostitution iyi nezvemadrug abuse zviite se zvireruke. I think we'll come to a solution takadaro. Ndikuda kungotaurawo pamusoro penyaya yemadrug abuse. Nyaya yedrug abuse yanetsa kuChitungwiza, especially kwaSt Mary's kusvika ku24. Vana zvavari kuita vari kuswera vari mastrits vakangoungana havana mabasa. Havasi kukwanisa kuswerawo vachiitawo chimwe chinhu chokuti vanoswera vachimbotengesawo. Saka zvimwe zvinoti ndinenge ndakutotambudzika kuti vana ava future yavo ichazowei. Ndoda kwokuti iyo zvinhu vazhinji vangova kutsvaga zvisvuta zvinodhaka. Vamwe vari kutora svuta inonzi mutoriro, vamwe vari kutora inonzi gasi rinopwanyiwa maTV, vamwe vari kutorawo zvakasiyana-siyana zvavari kutora vachingosvuta zvokuti mudzimba umu matova mumwe mashopu ekutengesa madrugs. Vamwe vanhu ndati vangova bhizinesi kutori ndo zvaakutoitika. Saka neni nditochemawo kune vanenge vachitifanira kudzidzisa hurumende nevamwe vakadaro ma-authorities aedze kuti aitawo ma-awarenesses panyaya yedrug abuse, adzidzisa vana chakashata. Nokuti kana mwana asina kudzidziswa chakashatira kudhakwa kana chakashatira kusvuta zvinodhaka haagoni kunzwisisa kushata kwazvo, anogona kutoresista kune munhu anenge ada kuedza kuti adi amudzidzisa. Ndikuti vana vemuChitungwiza ngavadzidziswa vatsvagirwawo zvekuita zvekuti maprojects ekuti vanoita. Ndikutochema nenyaya yeland iri kuvhandalaizwa ikoko kuChitungwiza nemaland barons ndichitoti vasiya land iyoyoyo. Ndikuti dai land iyoyo yachengeterwa kuti waitiwo kuti vana vadiki avo vari kushayiwa zvekuita vaitirwa maprojects vari munzvimbo idzodzo. Ndozvataitonyanya kutoshuwawo ini semugari weChitungwiza. Saka ndinongochema kuti ndakatasana nemapurisa kuti mapurisa ekuChitungwiza aedza kumira achiedza kugadzirisa community kuti iwe community iri free from madrug